vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages, just a friendly reminder. Tine Zim Confessions backup channel yedu iyo yatakagadzira kuitira kuti if anything happens to this channel, nekuti mamwe maconfessions awa atinoposta mamwe acho YouTube inenge isingamafariri, saka I thought kuti it is far much better kuti tinge tichizova a backup channel, so that kana kuri kunzi channel inoi ikazosangana neproblem tinongoramba tichikwanisa kungoposta ma-episodes confessions. So please feel free to head over to that channel yedu yezim confessions backup, then mova mazongo subscribe ikoko zvekare muchiteerera zvirongwa zvatinenge tichiposta ikoko. Ndichaisa malink to that channel mucomment section. Regedzai tibva tapinda confessions edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu mukoma. Pari zvino hangu ndiri kurarama ndiri kuno kunyika yangu yechizvarirwa inova iri iyo Zimbabwe. Asi ndisati ndaita mari mukoma, ndainge ndichirarama ndiri munyika yeSouth Africa. Mushure mekunge ndazoita mari, ndakabva ndaona kuti there was no need for me to be in South Africa anymore, because mari ndakaita mari, ende ndakaita mari yekutoti apa wainyatsokuona kuti panapa ndaita inonzi mari. Saka mukoma zvakaitika ndezvekuti ndainge ndichishanda zvangu ndiri kuma-area kune imwe town iyo inonzi Bakersford. Ndakati ndichishanda zvangu ndiri ikoko, ndo paya pakabva pazotanga vanhu kuita zve-illegal mining. Ininiwo ndakambotanga ndichizeza kuenda ikoko uko kwainge kuchiitwawo zvekucherwa, ikoko kwainge kuchicherwa iya inonzi chrome, because zvainge zvisiri muropa. Kubva pandainge ndiri kuZimbabwe kumaraini kwedu kwainge kuchitoitwa zvekutocherwa goridhe, but izvi zvekuenda ndichinopinda mumakomba hazvina kumbogara zvapinda mandiri. Ndainge ndingori nekamwe kakungotya so mukoma kekuti ko kana kuri kunzi ndikapinda mumugodhi imomo ndobva ndazowirwa nemugodhi apa inini kana ndazofa mhuri yangu yaizosara ichichengetwa nani. Asi ndakazoti ndava kuSouth Africa mukoma, pandakanzwa kuti vanhu vainge vachiita mari nekumaina chrome iyoyo, ndakabva ndati regedzai ndinge ndichiendawo kunozama laki ikoko. Asi ndichienda kunozama laki ikoko mukoma, hakusi kunzi ndainge ndichizonopinda mumakomba this time around mukoma, semunhu ainge ainewo ka-access kekuti ndikwanisewo kuzosponza gomba rangu. Ndakabva ndaona kuti it was far much better kuti kana ndazoenda ikoko ndobva ndazoita zvekusponza instead of me going underground mukoma. Saka ndakati ndaunganidza zvimari ndikabva ndazoenda kuya uko kunoitwawo zvekumainiwawo chrome. Ndichinosvika kuya mukoma ndakabva ndazoona kuti alright, nyaya yainge ichiitika kuno inhau yekuti kwainge kuchileka supply. Vanhu vemunharaunda imomo vainge vasati vabata metsi yacho yekuti munzvimbo kana mukagara mapinda makorokoza zvinenge zvichitoda kutoti munge muchikasika kuvhura zvimashopu nezvimwewo izvo zvinozobatsira makorokoza aya. Saka mukoma chandakatanga kuita ndechekuti pane umwewo musikana uyo wandakazotanga kudanana naye. Musikana uyo wandakatanga kudanana naye iyewo muSouth African, saka pamba pake ndo pandakabva ndazotanga kushandisa as my shop. Ndakabva ndazomake sure kuti imwe deep freezer yake iyo yainge yakazoshanda kudhara yava kusashanda izotanga kushanda semunhuwo ainge achigonawo kugadzira mafridge. Fridge iya mukoma ndakabva ndazoigadzira ndokubva tazotanga kustoka madrinks, tichistoka mvura. Ndakatomudzidzisa kuti munhu unofamba uchinhonga zvigubhu, saka tainge tava kutopota tichitotuma vana vake kuti vange vachinoswera vari mutauni kudaro vaizoswera vachinhonga zvigubhu zvekuti munhu anenge atenga drink rake, then kana apedza kunwa drink obva azongorasa zvake chiplastic bottle
ichocho vaizoti kana vaunganidza zvigubhu izvozvo inini ndobva ndazotsvaka motikari tobva tazoenda kunovatora panzvimbo apo pavanenge vakamira vakaunganidza zvigubhu zvavo. Taizoti kana tauya nezvigubhu zviya tobva tazozvisuka tobva tazozadza zvigubhu zviya nemvura tichizviisa mudeep fridge iyoyo, then tobva tazochienda tunotengesa mvura iya kumakorokoza. Ende mukoma zvinhu zvainge zvava kunyatsokufamba chaiko chaiko. Nekufamba kwenguva mukoma ndo pandakabva ndazosponsawo vamwe vakomanawo. Vakomana ava vamwe vacho vainge vachibva kuLesotho, vamwe vacho vainge vari maSouth African zvekare, vamwe ndo vainge vachibva kuZimbabwe. Inini nevakomana vaya takabva tazotaurirana kuti inini ndini ndichange ndichizovasponza. Mukunovasponza muya ndinenge ndichivatengera chikafu. Ivo basa ravo ravainge vachifanira kuti vange vachingoita rainge riri basa rekuti vange vachingochera chete. Mukoma ndakati ndavasponza ndokubva tatozadza tipa redu. Tipa riya mukoma ndokubva ratoenda paya kumaini because ndo zvinoitika pachrome yacho mukoma. Imwe chrome inozotogumisidzira yazotoenda kumaini through back door. Then ndikabva ndazotowanawo mari yangu yekutanga. Ndakati ndawana mari yangu yekutanga tikabva tatogovana paya. Mukoma ndikabva ndatoona kuti ndainge ndatosara ndiine profit yeabout 12,000. Tichibva paya ndikabva ndazosponsa zvekare. Kudzamara ndava kutosponsa magroups angu matatu evanhu avo vainge vachiita zvokumaina chrome iyoyo. Saka ndainge ndava kutoziva kuti zvikwata zvangu zvose izvi pazvinozopedza kumaina chrome iyoyo and chrome iyi painozouya ichizotakurwa yava kuendeswa kumaini, it's either kuti ndinenge ndiine about 34,000 in profit. Ndakaita mari I think for about 2 months. Ndakati ndaita mari kudaro mukoma ndo pandakabva ndati chirigedzai ndinge ndichidzokera kumusha because uko mukoma zvino kwainge kwava kupisa. Asi ndichibva uko kwacho kwaitainge tichimaina chrome iyoyo ndakabva ndazosiya umwe munin'ina wangu ndokubva ndazodzoka zvangu kuno kuZimbabwe semunhuwo wekutoti ndainge ndatopindwawo nemweya iwoyo wekugara ndichingoita sponsoring apo panenge pachiitwa zvekukorokoza. Ndakangoti ndichingodzoka kumba sezvo kwanditinobva isusu inzvimbo yekuti kunonyanyisa kuitwa zvechikorokoza. Ndakabva ndazongoramba ndichingoenderera mberi ndichingoita zvekusponsa vanhu. Ndakabva ndazongoramba ndichingoenderera mberi ndichiita zvekusponsa avo vanoita zvekuchera goridhe. Mukoma ndakangoti ndati batei zvimari zvishoma ndokubva ndazobirwawo. Handizivi kuti munhu uyu akandibira nayewo bhaya uyu ainge achiziva kuti tiri kuda kutobirwa here kana kutoti iye ndiye ainge akatohaya matsotsi, because vakomana vangu vakati vapedza kuchera avo vandainge ndichisponsa. And the most painful thing about it ndezvekuti vakomana vangu ava ndakavasponsa for about 4 months ndichingoburitsa mari. Munozivawo madyiro anoita makorokoza kuti makorokoza anodya noti zvekutamba. Saka mari yainge yakashanda ipapo imari yainge yakawanda. Apa ndainge ndiinewo temba yekuti kana kuri kunziwo vakomana ava kana vakazopedza basa apa ndichakwanisawo kuwanawo kamari kanenge kari nani. Vakazoti vapedza kuchera vakomana ndisu uyo tainge tatounganidza ivhu redu kuti ringe richizoenda kumill. Asi mukoma on the other side pane umwe bhaya wangu uyo wandainge ndakambotaura naye pandainge ndichiri kuSouth Africa. Bhaya wangu uyu iye muZimbabwean asi anoshandidzana nemamwe mabhaya anoitawo zvekutenga goridhe. Vamwe vacho varungu then vamwe vacho varungu then vamwe vacho vanhu vatema asi ndeve kuSouth Africa ikoko. Ndakabva ndazomuudza kuti kunoku kana anga achida mukoto wekuti ange achizotanga kutenga goridhe remuZimbabwe achidzokera naro kuSouth Africa aikwanisa zvake kuzouya. Mukoma akabva ati it is okay achazouya ende zveshuwa akabva azouya. Bhaya wangu uyu akati achiuya mukoma tainge tatova busy tichida kuti tinge tichizotanga kuverengerana mari
pagoridhe mukoma tainge takatoisa patafura. Then out of nowhere pakabva pazongosvika vamwe vakomana ava mukoma, umwe wacho akataura language yandakanzwisisa kuti language iyi hachisi chiNdebele asi chiZulu, because Ndebele chaiyo ndinoinzwa, ndakanyatsonzwa kuti chiZulu chakataurwa apa, but chimiro chake ndo chakandiconfusa kuti munhu uyu kunyange zvake akataura chiZulu but chimiro chake ainge achirakidzira kuti uyu muchinda uyu ataura ndewe kuZimbabwe. Then vamwe vacho ndo vakangoramba zvavo vakati zii mukoma. Varume vaya vakabva vaburitsa pfuti, vamwe vacho ndo vakabva vaburitsa mapanga, mari yose yainge yakawaridzwa patebhuru zvekare negoridhe rose iro rainge rakawaridzwa patebhuru zvose mukoma zvakabva zvatorwa. Tikabva tangosara takadaro mukoma. Ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Munoziva ndakatadza kana kudya I think kwemazuva mukoma. Ndakazotoita zvekutodya zviya ndava kuona kuti ya panapa ndaziya nenzara. Ukuwo mudzimai ainge akatombondiudza kuti mari yose iyi yamawana ko madii makasika maita zvekuti tinge tichitanga tatenga stand, but inini mukoma ndainge ndichivavarira kuti kana mari yangu yawanda ndobva ndazongoenda ndonosimudza kunyange akava ari mabhazi maviri, then ndobva ndazoisa mabhazi angu paroad. Asi sezvisinei mari yangu yose iyo yandainge ndainvesta, imwe yainge iri mumotikari yakabva yazotorwa nevakomana vaya ndokubva vazotiza. Iyewo bhaya uyo ainge abva kuSouth Africa, iye akabva azongotanga kungotaura iye achiti ndini ndainge ndarongana nembavha idzodzo dzainge dzatibira, saka kusazoziva kuti mbavha idzi dzainge dzakawanawo inside information here kana kutoti dzainge dzakatobva nemuchinda uyu vachibva kuSouth Africa. Then ndokubva vazondiroba goridhe rangu mukoma. Kubva ipapo ndingangoti ndakabva ndabroka, asi semunhuwo ainge aine maconnection ndakabva ndazongotanga kungomutsiridzwa nedzimwe shamwari dzangu mbichana, asi malevels acho ainge asisina kana kumbofanana zvamuchose. Kudzamara mukomanashi ndazofunga kuti it was far much better kuti ndinge ndichizvisimbisa, kuitira kuti kana ndazozvisimbisa kunyange ndikazobata mari inenge iine mumvuri, mari inenge yakawanda, hakuna munhu aizoita zvivindi zvekuti ange achizoda kundibira mukoma. Ndo kuzoromba kwangu kwandakaita apa. Mind you, nguva yose iyi pandakatanga kufamba ndichitsvaka munhu aikwanisa kundirombesa, wangu munin'ina ainge angoriko kuBakersford ikoko vachiita zvavo zvechrome mining yavo iyoyo. Saka ndakazoti ndazoenda kune imwe n'anga iyo yakati iyo yaikwanisa kuzondisimbisa zvekare, yaikwanisa kuzoti maturusi avo andainge ndichipota ndichipa zvikwata zvangu izvo zvemakorokoza zvaipota zvichienda pasi zvichinochera zvichikorokoza goridhe, yakabva yati maturusi iwawo taikwanisa kuzoti tinge tichizomageza neropa. Asi ropa iri mukoma panguva yacho iyoyo hazvina kugara zvambotaurwa kunzi rainge riri ropa rei. Nanhasi uno mukoma kunyange ndikanzi ndabvunzwa kuti ropa iro rakashandiswa number 1 kugezesa inini wacho zvekare nekugezesa motikari yangu nekuzogezesa maturusi angu including imwe sensa yangu yandainge ndakatenga kuSouth Africa ikoko. Handitombozivi kuti ropa rakashandiswa ipapo rainge rimbori ropa rei. Asi mukoma ndakati ndapedza kuitirwa mhiko dzese idzodzo hapana kana kumbotora nguva yakati rebei ndokubva ndatonzwa kuti munin'ina wangu hanzi ainge akadhirikirwa nemugodhi vari pasi vachiita chrome mining yavo iyoyo mukoma. Ndokubva zvatongorova zvakadaro. Nanhasi uno mukoma munin'ina wangu panzvimbo pacho apo pacho paakadhirikirwa nemugodhi, panzvimbo pekuti hapakwanise kana kutombosvikika. Hanzi kunzvimbo kwacho ikoko kwavainge vachiita mining, nekuti kunzvimbo kwacho ikoko kwavainge vachiita mining vaiti kana vava pasi vaibva vazotoita zvekutofamba nematunnels. Apa matunnels acho mukoma unenge uchitoita zvekutofamba uchiita zvekugwesha nekuti space yacho yainge iri shoma. Saka munin'ina wangu kumaarea kwaakadhirikirwa
hakuna access yekuti vanhu vaikwanisa kuti vange vachizoenda kunoburitsa mutumbi wake. Saka mukoma munin'ina wangu akabva azongofira aripo pasi pemugodhi. Then munin'ina wangu akazoti afa, n'anga iya ndopa yakabva yazondifonera ikabva yanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kumatare. Ndakazoti ndadzokera kumatare kuya ndakabva ndaona kuti pamberi pangu painge paine kabhodhoro. Kabhodhoro kacho mukoma kainge kari kabhodhoro kecamphor cream. N'anga iya yakabva yazonditi ndinge ndichizovhura bhodhoro iroro recamphor cream. Ndakati ndichinovhura bhodhoro recamphor cream riya ndokubva ndazoona kuti mukati mainge makazara ropa, ende ropa racho rainge rakaita kukora. N'anga iya ikabva yazonditi ndinge ndichizotora chigaba ichocho checamphor cream icho chainge chiine ropa rainge rakakora. N'anga iya ikabva yazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichizozora kana kuzanganisa mafuta angu ekuzora neropa iroro iro riri muchigaba chandakapiwa, chigaba checamphor cream. Saka kusazoziva mukoma kuti pachazopera ropa iroro then ndinofanira kuti ndinge ndichizoita dzimwe mhiko here zvekare. But from the look of things, kunyangwe zvayo n'anga iyi isina kundidudzira kuti pane zvose zvayakandiitira it means kuti ndakatochekeresa mwana waamai vangu, but I can see kuti zvinenge ndizvo zvakatoitika. Pandakada kubvunza kuti ropa iro riri muchigaba checamphor cream rainge riri ropa remombe here kana kuti ropa remunhu, n'anga iya yakabva yati mumatare mayo hamubvumidzwi kuti munhu ange achimubvunza mibvunzo nhando. Ndini ndega ndainge ndakauya kumatare kwasekuru ivavo, saka ivo sezvo vainge vasina kundimanikidza neni handaikwanisa kuti ndinge ndichivabvunza mibvunzo nhando, otherwise vaikwanisa kuzongondisiya ndakadaro. Nekutyawo mukoma semunhu ainge aitawo mhiko dzake ndakabva ndazongonyarara. Pari zvino mukoma ropa richirimo muchigaba ichocho, chigaba checamphor. Ndinoti pano nepapo ndinombopota ndichitora mafuta angu andinoshandisa awo ekuzora then ndobva ndazongozanganisa neropa iro richirimo muchigaba ichocho checamphor ndobva ndazozora, kusazoziva kuti ropa iri parichazopera ndiri kufanira kuti ndinge ndichizoita sei. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ungaita zvivindi here zvekuti pano nepapo upote uchizanganisa mafuta ako ekuzora ropa rausingazivi kuti ropa iroro iropa remunhu here kana kuti iropa remhuka oro ropa remombe. Zvakangoma hazvo vedu we, zvivindi zvacho mahwani chaiwo.